life. My one. A deal. Man, work on. Let's go. Hello from the other side. I must have called a thousand times. Yeah, it's someone that ndaka yona ma text ndaka maona effort your kwisa mukufona ndiku ndiwi wona but baby wona zvinenge zvisisisina basa cause wakatamba nenguwa nemoyo wangu pandaiti nziwe one wangu wakabva wandira mbochida boys dine mari but do you still remember pandai kuta kuti ndiwe wega one baby rakapenga one baby rakanaka one baby rine swaga one baby rakandinakira one baby randaida kurora but how can you do that sazodaro. Zvakaita kundishore usingazive zvinhu zvinochinja nekufamba kwemakore pamwe manje manje wangadai wakutoita murora wekwachipokore now see zvangu zvanani ndane yellow bone chick rangu padeni chengeteu them wakatadza kundi understand pandaida coffee baby waida masamba kutukana here from January to December kana waiti zverudo zvichandiramba maya and now can't you see unenge wakurwara hanzi ndava slender iwe wapera manje ukaramba uchiita noi nemahelo ako iwaya nichakubloka namba dzako bvandanodilita cause wakantreata bad now wakufila bad leave me and like what you said and don't call me anymore ha. Records ATB. Yeah, whether una baby kana mfisi wakambokusiya but ezvinezvi zvandinga kukuda siya zvemariko ndezvekudhara zvakasara we the MSU hip hop finest.